pavusiku tina Kristu pano kufamba masikati tiri toga. Hatiri perona vamwe. Muimbi wekwedu anoti rukariro uru rwangu rusimbiro kuna Kristu. Handidaviri nemunhu asi muzita raJesu. Hatiri perona vamwe. Obva aenda mberi obva ati all other ground is sinking sand. But pana Kristu mira takasimba. Nobva atiko chirangano chake nechitsidzo cheropairo. Ndo pandinomira. Inzwai vana vaMwari. Zvakanaka kundomira pana Kristu. Zvakanaka kuva naye. Saka ava vakanga vakamira pana Kristu asi vakasangana nezvinorema. So Mwari atitire zvakanaka. Tisasangana nezvinorema tiri toga. Tisangana nezvinorema Kristu tiri naye. Saka pavanosangana nezvinorema Kristu vai naye, Jesu wacho paanoudzwa kuti arwara, anoti kurwara uko hakusiko kufa, asi ndekwekuti Mwari akudzwe. Tiri peri vana vaMwari. Asi ndekwekuti Mwari aite sei? Akudzwe. Mbiri ngaipiwe kuna Kristu. Tiri peri vana vaMwari. Yes. Saka kana tasangana nezvinorema ndezvekuti Mwari akudzwe. Hanzvadzi yavo iri kurwara ivo vachiwirirana naKristu. Idzo ihama dzaKristu. Asi hanzvadzi yavo inorwara. Haleluya. Tiri peri vana vaMwari. Tiri kutotenda kuna Mwari. Ende watobva kumunamato unogona kuona kumba kwabiwa. Kuva muna Kristu hazviri kuti hatiwirwi namatambudziko. Zvinorema zvinouya kunyange tiri muna Kristu. Tinodiwa kuramba tiri pana Kristu. Tiri peri vana vaMwari. Saka Jesu adhileya hake kuuya. Ati kurwara uko hakusiko kufa. Pakauzwa ripoti kuna Mary naMartha nokuti vaitenda